Right, greetings with Abaya. I'm sorry, ma'am. Zita rangu naitwa Mike Mangapa. Zita rangu naitwa Mike Mangapa. Ndakamirira Charles Kaseke munin'ina wangu. Tinosangana kuna amai. Ndauyawo kudare kuno nenyaya yemurume akagara. Murume uyu ane chipo che7 years 8 vachigara vese nemwana wedu. Hapana chavakabisa. Sorry, ndine ndauyawo kudare kuno kuti ritibatsirewo nenyaya yemurume wandakagara. Ngandikuite short sakufamba nenyaya ndine vanhu iwe shamari ava kuda pfuma yavo ndizvo zvati ndizvozvo chaizvo. Zangu wagara 7 years nomwana wavo saka ndasivati zvatinese regaiti mubhedha wokudare kwamama vari kuda pfuma. Kadzi kako sinzwa kako muno manje unobva kupi kumusha kwaguti pachisa kunokuneswa kani Kuroshirwa. handiti wakutaura sore mama tinoda kuramba tine tsika dzino kama kwameja siri ndo kwamunoita zvamunoita kunokutungusa kana pamusoro imangu nyaya yangu yakati rebei ambuya vangu ini mai vabereka vadzimai vangu mumba mavo vakaberekwa vari 4 vari 4 kudaro 3 pana nasekuru vaviri namai vana baba vavo vakadaro then ambuya vangu ava ndobva vaitawo baba vavo vakadaro vari 1. So ini ndafambidzana nemudzimai wangu tichiri mukomana nemusikana ndaitoda kuwana zvakanaka ndobva ndamuzivisa ndobva tawirirana ndobva anotaura nana sekuru paakataura nana sekuru achidzoka ini ndakamuti pane zviri kutaurwa handisi kuona pari kupinda baba handiti ndobva adzokera vana sekuru vakamuti kana baba vako vachikwanisa kana vachida vanouya kana kuti vanodi vanotumira munhu ndobva ndamuti but still hapana kudi hapana kunyatsochena but anyway inini hadzisi nyaya dzangu at least vadi vabvuma kuti baba vadi vauye then ndobva tazoenda panyaya yamai ndopatakabva tanomira nekuti inini vana baba vangu havana kukwanisa nguva yavo vari kumusha kwangutu asi vanditi enda unonotiudza zvotaurwa kupi kudare saka indakabvunza vana baba vakati hazvigone kuti mai ava vamire samai nekuti vari kusangana kunani kuna mai havasi kusangana kunani kuna baba ndati vana mumba mavo handiti 3 vana sekuru 2 vanzwisisa handiti ndobva vana baba vati hazvikwanisi kuti mai ava vadi vamire samai isusu tinoda mai vanobva kupi kuropa rani ramai patakadzokera kuna sekuru vana nasekuru vakati mai varipo ndo mai vari kudi vari kushanda ndobva nyaya yedu yamira yakadaro takazosvika tatizisana ndakazonoshedzera ndataura nana baba takanoshedzera kuna vatezvara tashedzera kuna vatezvara ndobva tachiita futi problem kupi kuna anasekuru vanasekuru vakati iwewo unoziva mwana wedu unomuziva kuno nekuti kwakakurira vadzimai vangu ndokwandakakurira inini vakati unomuziva takakurira kuno saka wakanoshevedzera kwana asekuru vakati iwe wazonoshedzera uku sei ungade wauya kuno kwatiri isusu tazoenda kupi kumukwasha wedu nekuti isu nemukwasha tine nyaya dzedu dzatiinadzo saka hazvaikodzera kuti uende kupi kumukwasha ungade wauya turi kupi kwatiri. Zvinzwa here kutaura kwekuita mukwasha Ndozvinzwa. zviri pachena kuti imimi dai munokwirira atezva kana mune nyaya pamusoro pomunhu because uyu akatoudzwa naatezvaro inova ndokwaicheretwa mwana asekuru but imimi kana makaroora ndichiziva kuti makaroora munokwirira atezvara venyu kuti vakaroodza mwana wedu. Handiti uyari kuti haana kudaidzire kuna nasekuru kuna mukadzi wake akaenda kwababa ndokwazvozvataura kurera baba ava Ana sekuru ndobva vati iwe waenda uku sei munhu tinonyaya naye zvichirevera kuti pamwe uyu ari kuda mwana waasina kuita sei wasina kuroora amai vazvara mwana uyu uchingoti mwana ndowako chete asi kwate zvakasina zvawakaita sei saka tiri kuti isusu imimi endai kwaatezva munotaura naatezvara vanhu venyu nokuti imimi muri kuzivana naatezvara vanhu
zvamakaita kwatezvara kana makabvisa pfuma munoteta chii kuenda ikoko mukwasha asati mukwasha usatobvisa pfuma process yakaona chete yekuti kuti nyaya inonoke inyaya yekuti mukwasha akazoenda direct kuna atezvara kuti ndava munoda kuti asi ini ndiri kutiwo mukwasha chidzokera kuna ana asekuru kuti ana asekuru ini ndaakuda kuchiroora manzwe ana asekuru oyo pakubviswa mari wobva wati ndinobva ndaona naatezvara vani wozva uzobvisa pfuma atezvara sipo atezvara vacho paita nyaya mukwasha abva akwirirwa naatezvara saka tiri kuti imi atezvara ndimi endai kwamakaroora munotaura nyaya yani uye hamumuzivewo hamusati mamuziva endai kwamakaroora kunova ndo kwamisa munhu kuti akupei zvinhu zvenyu avo bavavo vavo vakaziva mukwasha wavo mukwasha vakamuziva kuti akaenda kumushedzera saka ava babavo wemukwasha uyu ngaaende futi kuna atezvara vake atezvara avo ngavachienda kunana atezvara vavo kuti mwana uye wamakachengeta uye akuda kurohwa ava baba vane mukwasha wovosimuka voenda kumusha kwaatezvara kwakakurira mwana wenyu mwana uye kana arohwa manje ana atezvara kubvisa zvavo zvasara musoro wababa wopiwa baba imimi zoti ndiri muridzi womwana mazvita amaingiri inini ndaikuudza kuti is the only way out ava vaisa request yekuti toda kuroorerwa chamari kubvisa roora uyu kana anofanwa kuenda kuna atezvara kupiwa list anofanwa kuzivisa kuna sekuru varerwa mwana kundada kuroora tezvara avo vanofanwa kunotambira pfuma pamwe chete nani naatezvara atezvara anofanwa kubvisa mari yavo ava vosara vakabata wayawo mari iye kana makapa list yenyu mwana uyu iyo ava ndo atezvara vavo kana asekuru vakati zvavataura unoroora kairi unoroora kairi ndo chivanhu ichocho uchangoroora kaviri saka uchangodzokera kuna nasekuru futi pachikupa mhosva kasi kubuda mhosva iyi ndipei list baba mashoko haavhikwe nokuti ndo chivanhu haavhikwe mashoko ndo chivanhu list wanga uchiiziya here wanga usingaiziya ini ndakupa list nokuti ndiri kuona kufamba kwakaputirwa zvinozokudetsa mangwana ini dombodzokera kuna ivo baba makaroorawo here kuverenga munhu ausativerengereona chete teererai munzwe zvavarutaura mubvunzo wangu maunzwa ndati makaroora here kumwana womuri kuti mwana wenyu kwete hamuna kuroora nokuda pfuma chete kwete kuti tirongoda pfuma chete aiwa ndozvazvareva kuti hamugone kunoreva pfuma kumukwasha imi misati manoroora kumwana wenyu kwaakaberekwa pamusoro ipapo ndiri kupanzwisisa but nematsananguriro aitwa ekuti mukwasha kana akuuya uzobvisa mari ana atezvara vedu vanenge varipo poitwa zvinoitwa ipapo ko imi musiwa makapa uyu pepa makaenda here kwaatezvara asi tapohwa topohwa izvozvo amira pane pavaka uyu ataura ndichinzwa achiti akashedzera kwaatezvara ndopa ndikuvabvunza mubvunzo kuti imi makaendawo here kuti ana baba mukwasha wedu auya nezvizvi kana kuti ati zvakati ndaida kukumbira kuti mundibvunzirewo mukwasha kuti handibvunze mukwasha nokuti mukwasha ati ndakashedzera kwamuri bachakafika ndiri munhu asipo saka mufanwa kuzviziva ndizvozvo munhu asipo mukwasha uyu haamuzivi inini kutotanga kumuona mukwasha mudare muno mirei murefu mirei handiti fana pashoko rokuti mukwasha ari kuti ndakaenda kunodaidzira kuna atezvara vangu kurera imimi saka muri kuti nhasi mukwasha muzive pamusoro sezvataurwa namama kuti ndakapfeka bhachi remunhu asipo munhu asipo haazive mukwasha inini ndotanga kuonana naye mukwasha avo unovazera kubaba vako vasipo unovaziva here zvekuvaona pamafoni pamapikicha ndofunga iyi inyaya avatezvara vada kuti zvifambe mushi
wada kuti iwewo uchipinda mumusha zvinozikana uzive tezo rako ndiani. Background isina handinei nayo muno, ndapuwa nyaya ndakutozidzwisa kuti background mukuwasha uyu anogona akagara nemudzimai uyu kwenguva diki, agara either akatora mukadzi apa azomuramba akaenda nemimba yake akaenda nemwana, mwana akarerwa kwaasekuru. Ndizvozvo here shamai? Ndizvozvo. Saka zvadaro still avachinje ndibaba womunhu. Saka vapfuma vanongoida atezva anongoda iwe unongoroora kasi unoroora zviri pajekerere. Asekuru vachiziva kuti vatore zvinhu zvavo. List ndaiona asekuru ndakazoenda kuna baba ndakapuwa list. Iwe une nguva here yakuda kuroora tibataziva? Ndisati ndava nayo. Unoona baba vakagara kumwana vanhu ndiri baba mutaura kumidzi wemwana akarohwa. Inini gadzira ive mwana wenyu zvasvira 100%. Mwana pacho vanhu cheda anorodza ana yake. Nini makatambira fumenyu muendesa kwatezera vanyisina hanhu. Makadzira ive mwana wangu ndimwana wenyu. Mubvisa umbenyechi zvichedzwa muisa mwana wako mumusha. Zvizvakava zvakanaka. Iwe murume fuma yangu zvadona mambo kana ichitwa gazviri pajekerere munorora kangani? Ava ndavafanira kudya pfuma yako. Iwe hakufanira kuidya, unofanira kudya nani? Iwe wakabata change ndokunge yasara nemwana wako. Iwewe wakuenda kukuziva tezo rako, wakuziva kwakarerwani mudzimai wako. Saka mani makore mangani watora mudzimai? Asi 7 sekutaura kwababa. Ini ndinomati 5. Nekuti takagara tese 3 years ndobva tasiyana 2 years ndobva tasodzokerana 2 years. Saka ini ndinoverenga mashanu. Asi ndiye mudzimai wako? Ndiye mudzimai wangu wandinaye. Isusu takuda nguva yekuti unopindisa nemuma. List yanga isipo kasi kubudisa nyamambo list yavo inoenda rini kumwe. Pfuma inoenda rini? Ari kupiko mudzimai wako? Ari kubasa kuBeatrice. Inoenda rini pfuma? Maonero angu uri mukomana mutema anopenya kuratidza kuti zvinhu zviri kuita sei? Handa problem nazvo. Ndikutozoona kuti life yako haisi munhu akasara mumashure, but zvinhu ndozvangononoka chete. Inoenda rini pfuma? Pamusoro pedati ndanga ndiine mubvunzo. Mubvunzo wacho ukandipa date ka ndinovaudza zvipa mubvunzo wako ndikutouziva. Mubvunzo wangu uri kuuya kukupindirai. Aiusiye ndipe date. Ndikuziva zvakuda kubvunza. Tiri muna June. Tiri muna June. Ndoda 6 months. That 6 months. That is 9. December. Mubvunzo wako ndokuti kwava vanozoziva sei. Imi ati December uyu endai munobatana atezvara vei. Mwana wangu ari kuda kuzobviswa pfuma muna December. Ndoda kuti ndibva ndapedzerana nemi pachinyaya ipi ndo zvinoita chivanhu. Haubungatire zvinhu iwe usina kuziva sei kushandira. Zvino zvakasakurwa naavo siya vabvisa zvinhu zvavo zvokusakura. Iwe zvodya zvako zvei zvokukohwa. Pamusoro chakano nyaya ine chitsotsi chakaitwa kwazvo ndinayo kutumba kwangu. Nyaya ina pakati apa uyo kwazvo hapana kuroorera kumba kwavava. Hapana kuroorera mudare muno. Aroorera mudare muno apa baba vachipiwa pfuma nomukwasha wavo. Atezvo vava vakagarira pabenji pamusvika pati kwatambira. Zvandakatiko inini vakandoroorera nasaizvozvizvi. Varorana saizvozvizvi ini ndokutumwa wangu muenda kutoro zvamusvezvo akatizwa nanhasi kana kusha kwacho akauya. Saka zvinhu zvakadai seava vachasimba rokuda kunoreva pfuma kumwe uyu asi ivo vasina chavakabvisa kumusha kwavakaroora uko kuda kuti ivo vada kudya kurera havadi kuroora havadi zvinhu zvese izvozvezvo dare rino ndokunotori nesimba rokutobata baba ava kuti kana vachinge vapiwa zvinhu zvacho zvobva zvatambidzwa atezvara vavo. Ava vauya kumwe zvakafava zvinokufava. Inini ndafara munhu vese ava vanobva kwachitsa kwamambo Chitsa ndizvozvo. Chitsa neni tinozivana zvakanyanya. Nepaanogara tinogara kumwe chete.
kwara tinogara kumwe chete saka tinowirirana. Iyi nyaya iyi inofanira kuti pamuchekere nekuti inosara chinetsa iwe. Ndataura kuti unoona kairi kana kupunza musha wacho zvinhu zviri pazvinhu pamwe chete. Saka ndikukumbira baba, ivai honest, dzorerai meseji nomurume ari mashoko akanditsvaga inini through social media akati nyaya yangu inini nayo ndanga ndichifunga kuti murume uyo achanyepa, havana chaanyepa murume. Inini ani mambo handina kuroora kasi ndoda kuti mwana wangu aroorwe. Inini ndoda kubvisa zvangu inini zvindikwa panoroorwa mwana wangu panenge pane munhu wangu. Achiroorwa mwana wangu inini chibvisa zvangu zvienda kuna naate zvangu inini chitora zvangu. Nemukwasha havaziva nezveshuwa kasi vakambotaura vese. Iyepe vambotaura mese. Saka isu tinongoda kuti chivanhu chingofamba saizvozvo. Yeah, learned person. Kuroora kuripo ende izvozvo saziva zviite nokuti ndo yakagara itsika yedu inotikonekta. Maita mapresidenti vauri inini mwana wangu akamitisa ndobva aramba mukadzi handizvizivi. Mwana uyu akaenda kunogara kwasekuru vakusozokutaura kwakweuri akanofundiswa nasekuru vake akapfingwa akada kuroorwa. Vabereka nasekuru vake manje vakauya kumusha kuti kwakuchiugomo zikanzi muzukuru wenyu uyo akuda kuroorwa. Maita zvakanaka kugareya isendiro chakati chaja zvinhu chakati baba isu hatina chatinotora pano torai zvinhu zvenyizvo atezorokati vakuwasha maita basa mwana wenyu saka mwana udisinawo atezora vakatora zvinhu zvo ndozvakafanana nenyaya yako yekutaurwa panapa. List wapo isu basa ritapedza isu atezora itai honest maita zvakanaka mauya muda kuti zvinhu zvigadzirike. Ababa vachachitsotse chakaitwa zvishuwa chirambike chakaitika ndivo vamwe vevanhu vanokanganisa kuti zvinhu zvifambe mushe izvi kasi toda kuti zviite zvijekerere kusatya kuminyira zvagara zvinhu ndo zvinoitika. Asi pane pawasiya wangoti December unopa date chairo. Wezi ukangoti December vanhu havazoziva manje kuti December pamusoro ichangamiri ndandichifunga 25 December asi ndine mubvunzo kana kuti chikumbiro. Ndanga ndichida kuita uri mubvunzo asi regai ndichiite chiri chikumbiro. Chakatimisa yanga iri nyaya yamai ndo zvakaita kuti kwedu isusu tibve tamira. Saka panyaya yamai panofanira kujeka. Manje haisiro nyaya yemudare manje kasi ndoda kubatsira boza haisiro nyaya yemudare ndakataura zvisizvo. Ana amai ava amai vazvara mudzimai wavo vana baba vavo handii ndizvozvo kasi vakazopuwa amai vamwe vana baba vavo ndizvozvo. Iwo kuda baba vomumba mavo amai vomumba mazvarwa ambuya vavo vababa vavo chaivo unokuziva here. Kunozikanwa navatezvana. Saka chikumbiro changu ndangoti ndichiite pano asi chiri kuenda kunani kuna atezvana. Komana akangwara nyaya yakatadza kutoendese kupfuma vakagarawo pasi semhuri vanofunga kuti hatigone kuisa pfuma kutozoona kaveiri iri mhosva yababa avo vanhu ndivo vakati kune mwana wavo vashedzerwa vaifana kuchienda kona atezva mwana wamakachengeta uye tazonzwa kuti anenge akudiwa nomumwe wauya naye anenge ashedzera kuti akafamba vari pai pamwe chete. Munhu akaipa panyaya yese ipapa ndibaba avo tezvaravo ndiye munhu akaipa panyaya iyo ndiyari kukonzera kuti mukuwata azungaire akuti handingabvise mari ndichienda kupa kusiriko ndinoroora neviri manzwa baba zvamashoko kutaura mambo pana kutokurayai pano nhasi mashoko pana akaende mutaura tezvara venyu kana mukwasha wemabvumirana kuti mukwasha wemamuparisa asi kuva kwasi kuziva kunobviswa zviredzwa zvevana kuti mwana kana asina kuchengetwa kumusha kwasekuru zvinhu zvofamba zvakanaka uye ndivatatsvagadzimai vavo baba ndivanotsvagadzimai vavo isirei kuna iwewe dareka dare rinende rako kuti nyaya yako inofanira kufamba zvakanaka unofanira kubata namba yevanhu vese mudare muno vari kuita nyaya yako ifambe zvakanaka ndindabata 25 December
musi wa31 kana musi wa1 ndokufunda kuti mari yakaenda nokuti answer ndofanira kuiwana kuti mari yakazoenda yakaenda zvishoma ungatapedza naye kune chimwe chikumbiro pasisi waitako imwe nyaya inonosaina kwa nditirawo masana kopi andi alright Washington Zondo